madokachere mabuja tauya nadzo nhau zuva rochimakumi mairi nonhanhatu mwedzi uno wambudzi. Tiri kutanda nonyaya kwanya kuchena wakazoboya n'anga kamu yakaenda ikweyo kuti tiende kowabatsira. Rekai tigombwa mazuva ari kuteera aya kuti zvinenge zvakuwa chere kana kuti zvinenge zvitekera sei. Tinoramba takandolinga n'angayo yagonangidzira vanhu vairi vatatu kuti ndo wakakonzeresa ipapo. Rekai tione kuti zvichapera mushechere kana kuti zvinenge zvakadini. Tinenge tichindokunyepai. Nelson Chamisa goreketai kutoti sarudzo dzekunamibia dzamangwana ari kutsigira uyu bato rinopikisa Dr. Pandureni Itura wo IPC. Tikuti rekai tione kuti zvinodini, peno achahwina peno achajiwa. Asi zvatosiyana kano zvakaitiwa naHwende. Hwende agotoreketa noHwende Fire chese achitoreketa kutoti aiwa tiri kutoita kutoti titsigire iwo ndaitwa wo bato roswapo rikutonga rinotsigirana noZanu PF. Mabuja idi shanduko ichiri kure muZimbabwe. Rekai tirambe takazviringa izvo. Mukuru webhanga roburiro yomuAfrica Adesina ari kuita kuzama kuita kupupa furo chaiko achiburira masoko okuti kwai wamunangarwa nehurumende yavo ngavakanganwihwe zvikwereti nokudidi wabatsirwe kuti waboye dzimwe mari dzokuita pamusoro pezvikwereti zviripo kare. Ipapo atoreketa kuti rokomana ndoda kuti zvikasike kuitika zvisvike pandinozoburika muhofisi mangu mogore rinouya zvinge zvaitika. Rekai tione kuti wachamubvumira chere iwo nyika dzekunzewa kuti aite zvaari kukona zvaari kuda kuita izvozvo. Tinoramba takalinga hedu. Kwainodare rumakurukota wamunangarwa zambuko redu no Mozambiki kwaMutare Forbes border post pachirungu kwaipapa ratomirira kuti richinjiwe tuntu akasiyana siyana kuita zvakaitiwa zambuko rokuBeitbridge. Motoziva kutoti ipapo raakutotanda kudhura pokare ndo zvakaita kuBeitbridge. Raakutanda kudhura ende rino makore akawanditsa. Hurumende iribe kana mari yairi kuboya ibva ikweyo. Pakanyangaritsa. Ipapo uribe ureketa kuti ikambani yaani kana kambani ipi yavari kuita nayo izvozvo. Tinoramba takandozviringa hedu kuti zvinenge zvitikaira sei. Mapurisa weZimbabwe Republic Police agoreketayo kutoti kwai kuno vanhu vari kusenzesa mari yokunze kuAmerica 100 iri madhora 100 iya. Kwai ndo pasi pomuti mhanduwe. Ukaipuwa iyoyo panoita kunyangariwa. Rekai tione kuti zvinopera papi. Waritokurudzira vanhu kuti wakomana kana wapuwa mari yese yawapuwa weibveneka uone kuti iri kuita chere zvinofanira kunge zvichiitika. Kana isiri kaibvarure nekubva wamangarira munhu yokumapurisa nokutoti pakaita kunyangariwa ipapo. Rekai tirambe tichizviona hedu kuti zvinopera sei. Mumwe waZanu PF ari mumiriri mudare reparamende achimirira uzumba Wiriranai Muchemwa wakaro naumwe kanzuru wekwache ikweyo Knowledge Chipindu kwai wakasungiwa wachibatiwa kuti wanga wari kutora upfu hwakapuwa huya huri kupuwa vanhu mahara wobva waenda kohuisa mumatsaga akanyoriwa mazita ayo makambani yawo wobva watanda kuhutengesera vanhu. Mabuja tima rakadari iri kuwabi yako unoriboyepi. Tima rakadari iri pakaita kunyangaritsa apa. Rekai tirambe takaringa kuti ichapera mushechere iyoyi kana kuti zvine chizvimwe chazvichaita. Apawo Patrick Cheza ari kufara kumasvingo aburitsiwa akanzi aiwa iwewe uchiribe mhosva uchiribe nyaya atakanwa. Mabuja tiri kuramba tienda mabheta anoita kodzero dzevanhu wakange wachimumirira munyaya yachemo. Kwaino magweta ozeta ZLHR Zimbabwe Lawyers for Human Rights kwai tsamba tagonyorera hurumende iya yakasvika kunzeve dzavo chaiko izvezvo wadeedza namatai kwekweza kuti kwai iwe kauye utore chitupa kuhofisi yamabharani mukuru. Tikati kam ndo tusvinuka autu. Rekai tirambe takaringa hedu kwazvinoperera asi tiri kufara kuti
chitupa chakuburika izvezvi. Bepa nauro Herald ragotoburika ipapa rikureketa kuti vakomana kwaizvezvi vanhu vanogara kunzvimbo dzinogara vazhinji mahigh density areas pachirungu nenzvimbo dzinogara vanhu washoma zvishoma medium density pachirungu. Mabuja pakanyangara kwai muchabvumiwa ba kuonewa munombwa dzinosvika 2 kwai munhu mubodzi anofanira kuti aimbwa ibodzi haidi mabuja pakaita kunyangariwa wajaira vanhu vava kuti vanototsvaka kuti chiri kupa vanhu mufaro mazuva ano magetsi anga ari kumbopa vanhu mufaro zvishoma vakati aiva tinoadzima ipapa kwakuuya izvozvi kwaitori mhosva inotokuendesa kujere zvokutoti kana wakatozodawo bepa rokuti ubude kuenda kunze kwenyika kuti unomhosva chere munyika unenge wakutorambidziwa kuti iwe unomhosva yekuti wakachengeta imbwa dzinopfuura ibodzi. Aidi pakaita kunyangariwa rekaitirambei takazviringa. Amnesty International vari kupa nakadzitape muZimbabwe mubairo yokuita tuzvinhu kureketa kuno goreka yenyu kuvhunduka mhando nhau vari pekudanidziwa ikweyo pari zvino wati wakupuwa mubairo yakaita kudando asi tinoimba kuti makore mashoma anoteera tinenge taakuendawo ikweyo tichizikana kuti tiripo tiri kuita tuzvinhu kubatsira vamwe wedu. Kwaino hurumende tiri kufara kuti takaita kubaya nhombayo manyoka okorera kuvanhu vanopfuura zviuru 2 kunzvimbo yoKariba. Kwai kwanga kwaita manyoka okorera ngasimuka kuno takatati aiwa rekaitende kobaya vanhu wareke kuzohwara nomanyoka aya. Hino kuti wachareka chere kugohwara nomanyoka kana kuti wachazohwarawo nezvimwe zvisiri manyoka. Hino mabuja ticharamba hedu tichindoringa kuti zvinenge zvichimbopera sei kana kuti zvitekaidziwa sei. Ipapa mabuja tikaringa kureketa kuno kwaino Zimta sangano rinomirira kodzero dzevabasa vari varairidzi muZimbabwe zviri kuita kuwahwadza kuwaita kuwabaya chaiko kwai hurumende yamuturi yagobhadhara kuwapa mutui wachisiya kuwapa mari chaiyo. Ipapapa mabuja kwaita tapuwa mari yomazigi yomunyika tapuwa mabhonasi akareketika kuno ipapa wari kutokumbiritsa kuti wakomana gorekai kudando zvamakavimbisa kuti muchatipa tipei. Pakaita kunyangariwa apa utori inzungu apa uchipuwa irika tushoma aidi pakaita kunyangariwa. Rekai tirambe tichiringa hedu kuti zvinoperera papi asi pano nyaya apo. Makwiriro zvinhu munyika kwai pamwedzi nepamwedzi iye zigi zvinhu zvo ari kukwidza nosvika mu10 norubodzi kubva muzana 11.7%. Apawo mari yokunze kwaAmerica kwairi kukwira nosvika mu3 3.3% pachirungu. Pakanyangaritsa. Rekai tirambe tichiringa hedu kuti zvinopera sei. Kumwe kuita kwehurumende kunoda kuti vanhu varambe vachindohwadziwa noupenyu. Ipapa wozera wagotoburika wakati tiri kuziva imimi muri kuita basa rokutengesa peturu iri bekuisiwa mutoonzimbe. Kubva izvezvi taakuda kutoti peturu yese isiwe mutoonzimbe. Aidi nayawe vanoita kugara vachindotsvaka pokupfanya kumonya mabhaudhi kuti vanhu vaome noupenyu. Aidi zvakaita kuoma chaiko. Rekai tione kuti zvinoperera papi paribe anosungiwa chere kana kuti zvinenge zviina nopapi ipapo. Uku chikwata choZimbabwe chaita kukwapaidziwa kunonyadzisa noPakistan. Rekai tione kuti zvinosvika papi izvozvi. Asi pakanyangara mutambo mubodzi kuhwina kwacho. Rekai tione kuti vanohwina chere uri kuteera iyo tinenge takaringa. Toringa dziri kuitika pasi rese kureketa kuno Hosas wanoita zvomutero wemuSouth Africa waenda kumba kwaMamkize kuDurban waenda kokomba ikoko wakati tauya tikuda kupinda mukati wapinda kwakutanda kuita kufurufusha zvese kubvundunura zvese. Hino zvawanga wari kutsvaka kuti zvii zvauri kutsvakazvo tichagokunyepai kana paino zvinenge zvaburika. Uku bato reEFF ratanda izvezvi kuenda kudare pokare
ruda kuti nyaya yoparapara ibenhuke kudare roparamende kwayange yambobisiwa. Apa opo kare ratanda kuwisana naiye kaJacob Zuma nobato rachero MK Party. Paina marema ya Zuma ari bekubhadhara mari dzomagweta dzese tagomujanya kumatalodzi mhosva unonga achidzibhadhare mari idzodzo kana kuti uda kutora iyo imba yacho yonkanja. Oho, zvinoitika izvozvo heno zvikakoneka wakomana nokuti pakanyangara paya marema akahwadziwa kubaika panorwadza chaiko kutore hwambi yache Floyd, asi anofanira kutsamwira Floyd nokuti Floyd ndiye agomutengesa kamo. Zviri pachena izvi. Rekai tirambe hedu takaringa. Apa mutungamiri wenyika yeMozambique Filipe Nyusi aratidza pachena kuti aiwa aripe kana chokwadi chaanoita ipapo. Agodanidzira kuti wamwe mapato anopikisana nehurumende yache ngaauye kuti ite katomboka nyai, asi kwaakusiya iye mondlande wacho ari ndiye ano wanhu wakawanditsa. Ari kuterekewa newanhu iye ndiye waasiya. Rekai tione hedu kuti wari kusvikepi. John Steenhuisen ipapa haramba achindonangidzirwa kuti iwe unochikarabhaa chakanyanya kunyangara nokutoti mumwe munhu ari mukuru kuhofisi kwacheko munhu anoita basa rechikarabhaa, anozikana nochikarabhaa. Rekai tione kuti zvinosvika papi. Tinenge takaringa hedu. Apa kuRwanda kwai kuna vanhu vanopfuura zviuru nezviuru vari kuita kuratidzira mhanduwe kuti vari kufara bano zviri kuitika nehurumende iripo. Rekai tione kuti zvichasvika papi. Tinenge takaringa tichikunyepai. Nyika yoRussia kureketa kuno yagotosvika kunyika yoAfghanistan koita katomboka nyaya inomaTaliban. Tiri kuenda kuiko kwakareketewa naYahwe kuya tiri kuenda mabuja muri kuzvionera. Iyo Russia ikabva yati nyasi mumiriri weBritain muRussiamo burika munyika medu benhuka kunyika kwako tikudaba izvezvi totama izvezvi. Nigel Kesi aita kukesiwa chaiko kunzi iwe burika muno burika. Rekai tione kuti zvichapera sei. Nyaya ichaita kuhwadza wazhinji paichanyatsoita kuputika chaiko kusvinu. Harry naMeghan aiwa waachada baa zvokuramba wari pabodzipo. Ipapa Meghan agotoreketa akati isusu tiri kushanda zvakasiyana, taakuseparata masenzero edu, kwai tiri kupatsanura kuti uyo anosenza kwache apa wanga wari kumbosenza pabodzipo. Mhanduwe vanhu vari kundorebesa ura watondondo kuhwanda hawo kuti aiwa tarambana tichiri pabodziba. Rekai tirambe takaringa, asi tinenge tichikunyepai mabuja kuti zvichateerera sei. Takadaro kwanyasi. Rekai tigumire pano. Ndini wenyu Mhanduwe Onawo.